vakatapinda kumarizamu the biological father of the tested child. This result is based upon the analysis of non-matching alleles between between the alleged father and child using PCR DNA loss generated for the samples submitted. Non-matching analysis at the following loss: D3S1358, D1650, CSF-IPO, DAS. The result indicates that the alleged father is not the biological father of the child. Saka zvinhu zvinenge zvatonisunungurawo kuti hamuchakwanisi kubhadhara mari. Asomwa iri uno chivimbo nawo here kwambe unoda kubva wati wese wari ndaitokumbira kuti inyaya yekuti pari pano pasina zvasi ndaida kuti wese watotestwawo. Ndiwe pavanangoisa vatatambe vakananga vani ende ndiwe pakati vanomaonera unenge uchiita ndewakwawo waida asi uyu saka isu taakupa mondoita mafotocopies mupurisa moenda nawo kuti vaite mafotocopies so that wese vagare nechi macopies but topa baba kopi iyoyo so that whatever kwavanenge vachizoenda vanenge vainayo original kuti ndo vari affected. Okay. Patinombobvira ndakambora serious namwari kudai chero nyanga kurunzi kutodaidza kana vanhu kana umweya chaiwo pane paine zvinhu zvakaitika inyaya mari zvacho mamwe watopedza nyaya